gorenera kudya rinopisa zvatanga manje uyeone ugodzokera ende amine good mood ndakagara ndazvitaura zvinhu indotanga zvimwe zvacho tichitaka kuprofita tikati vakomana vachadzokera kumamisha nemabhazi because ndakutoona yadai so kai ndenda kunzwa kunakirwa zvekudaro ameno kana chinge chasvikawo kwakwikoko telefriend kuti zvatanga Clearand is online rekedza timboonesana zvinhu zviri panapa nyaya yehomberi panapa. This is breaking news actually. Iri kutaura kuti zvoni Zanupf Zanupf paHarare province apa iri kunzi yasuspenda ma-affiliate programs ikati hatisisina mari yekutambisa hatisisina kuaureta hatichadi kutonzwa nezvazvo ngazvivharwe. Ndokutaura kune tona umwe wanga akazvinonokera vakatopinda nedzungu vamwe vakatanga kuzoti tatoda isu tauyawo tatumwa kuti tizokwanisa kunge tichizorova vanhu tichizodei ndikatogara ndazvitaura ndikati vakomana makanonoka makatangirwa netsananguro kare zvinhu izvi zviri kupisa izvi nyaya idzi kundone vamwe vanhu vekuti vakagadzirirwa kuti vatomborwa ngangu so that zvinhu zvinobva zvitanga kuita se kuendera kumberi. Tichazotaura pane nyaya dzizhinji dzirimo munyaya iyoyi the likes of nyaya dzana chamisa dziripo futi ipapapa tine nyaya dzekudzingwa kwehama dzamunangagwa dzadzingwa mupolitical party futi tinadzo nyaya dzese dzidzodzo tichetese tichange tichionesana but panawo izvo zvikatimbotangira pane nyaya iri panapa. Zanupf's Harare provincial leadership has announced the immediate suspension of all activities and programs run by its affiliate organizations across the province, citing that need for order, discipline and alignment with an ongoing restructuring exercise. The decision was reviewed during a high-level meeting held at the Zanupf Harare province offices where provincial chairman Godwills Masirembwa addressed affiliate leaders from across the capital. He was joined by provincial political commissar Voyage Dambuza and other senior provincial executives. In his address, Comrade Masirembwa stressed that all energy must now be channeled into the restructuring process, which he described as critical for strengthening party structures, improving coordination and ensuring that affiliates operate in line with the party's vision and leadership. All Harare province affiliate programs and activities are suspended with immediate effect. The chairman announced, calling for a return to order and proper coordination among all affiliate bodies. The meeting drew affiliate leaders and across Harare province along with some national leaders for what is being seen as a pivotal engagement on the future direction and organization of party affiliate structures in the capital. Further details on the duration of the suspension or the timeline for the restructuring are expected in the coming days. Zvadhakwa vakomana tiri kuti vamwe vacho dzokerai kumushane bhazi manje ndikutaurira kuti kune chikwata chakawanda tine chakati for ED varakashi for ED chakati zvese ndozvima affiliates zvacho ndozvoti vamwe vacho munenge muchitaka kusa understand ndizvozvo kune tonomwe vamwe vanzi tiri chakati tiri timu ningi timu chakati zvamiswa zvinhu zvese izvozvo na Masirembwa wati no muri kutotadza kutoita basa repati zvenyu busy ngoita zvima-affiliates saka ngatifocuse nema-structures. It's something chekuti patinenge tichitaura kuti manje anaziyambi nemusha kumusha nebhazi apa zvichaitika ndikutaurirai ndichakubikirai izi one party rekuti muchanakirwa mese mirirai muone action yakasiya yaprofitwa nani naMudarageza. Ndiri ipapo muri yeZimbabwe tine nyaya dzimwe dzirimo mudariro dziri kutonetsawo zvadzo. President Emerson Mnangagwa Zanupf Pearson Mbalekwa has been expelled from the ruling party ZANU-PF following internal disagreements linked to controversial constitutional amendment proposals. Sources familiar with the matter exclusively told Neanda Radio that Mbalekwa, a former officer in Zimbabwe's Central Intelligence Organization CIO, has reportedly refused to support constitutional changes being promoted within the party by allies of his uncle. According to a disciplinary letter seen by Neanda Radio, the committee accused Mbalekwa of refusing to align himself with the province's ECO's principles, conduct and aspirations. Imagine kuti muzukuru wake ari kuramba umusupport obva atonzi atakutokudzinga ari kutarazve muzukuru haimi vazhinji munogamandaike you don't even know the guy, you don't know where he came from zvekutodaro munhu kuti makangomuona atokura kutongozvitira zvinhu zvake but ava vakuti anenge achitinziva kuti anenge achinzi ndiye muzukuru wacho ndechi they know vakabvese kure kutokura vese achisi muzukuru wekubatira padenga weyo kuti nditori muzukuru wacho ndiri muchinji
bese varitoda hatisi kuda zvinhu zvese izvozvo chii chakadaro ichocho bvonza adzingwa zvekuti adzingwa is a topic for another day but ndikuti chii ndo chimwe chikwata ichocho chichatanga kusumudza musoro because dambudziko rinoitika vanhu vazhinji nderekuti anenge adzingwa ndiye anotanga kuti right mukuzviona zvaaita zvakashata zvaaita nguva yese tatomirira ende tikuti chikugadzirirai something is about to happen nevakomana ivavava tisingapedze nguva yakawanda izvo zvedu time tinayo asika hapana idi kukunya kumanyira kune nyaya ya advocate nezochamisa azongobudikira inozoti chamisa akaramba kuchema Linda Masarira sefani so nyaya yacho ka alright I will talk about it njaigadzirisa ndonyatsokukudzai zvakataurika mashoko akabuda ikoko so that handidi kuti izoita ngai isiri panikirine but ndichaona masotra ndichaita ndonyatsokuziisa for now ndo patobudikira zvake ari kutochemawo vamwe wanzi Gogo Nyambesi ndo vaanga achichema kurushinga ukoko ndo vaanga achichema zvake zviri zvanhasi ane timu rake yatonyorawo tsamba kake a citizen heroine today we lay to rest our one of our loyal, brave and trusted cadres in Rushinga, Gogo Nyambesi Venencia Mafuka, stood firmly for the cause of change and fought tirelessly for a new Zimbabwe for everyone. Without fear, without compromise, and with unwavering courage, she remained committed to the citizens' cause and to the vision of just and democratic Zimbabwe until her final days. Rest in power, Gogo. Makarwa kurwa kwakanaka. Your sacrifice, resilience, and dedication will never be forgotten. Ndo mashoko ari kubuda na wakomana. And you know the funny thing, he was with Tabani Mpofu. Akawa yawade nyaya kusegleta kwa audio ziya avelu mwari ngawe dai. Ati sikuzoti zvinhu zvichiri kubikirwa the way azvikutaurwa kozi iye he was he was recorded because it was a phone call so yes so he was recorded pa phone call ita ndosikamuona gweta rangu rakazodai but angangorivesa komana same WhatsApp group vanotamba vese I always tell people kuti you can't separate the two. You can't separate Chamisa and Tabani Mpofu, never. Chero makaita sei chero makatotora zvinenge ndakatoseka zvakudhira itotora nyaya yacho ndikatoti imi muchazviona asi rambai muchizama inyu zvinhu zvamuri kuita izvozvo but muchaita se muchazviona right. Tisati tapedza zvedu tine imwe nyaya iri panapa iri kunetsa, nyaya Rutendo Matinyarara. Vakomana vakawanda vari kutomublema panyaya yekulika kwemanhingirikinaya pema audios aya ingachinzi kwana Java vanhu vakawanda vari kublema Rutendo, hanzi ndiye ari kuchigadzira chinhu icho chichi, ari kunyanyorwadziwa vamwe vakati hey is a CIA agent what vakomana inini hangu ndinotadzonzwisisa kuti alright let's say kuti varakasha vari vatombotasa kuti vafana vanoziva zvavanenge vachiita here kana kuti alright the one who is trying to defend achinokanda nyaya idzodzo ari right here because at first it was AI. Ndobvaona kuti vanhu vaneta nekungonzwa kuti AI zvinhu zvacho unongozwa kuti vanhu vakuzivisa kuti AI haitauri chikaranga. Ungaswera uchiudzaona kuti AI vanhu vanoswera vachiteerera chiro zvimasongo zveAI zvezvo vanotoona zvakasiyana bosi hazvitaurika chikaranga ichi. Ndobva pazonzwa kuti imi ichi kutaurwa chikaranga ichi manje chikachi apa panotorwa mafemeri pachitauro AI inotorwa mafemeri icomputer ka something chiri computerized chikuti chine chingodedemura chichienda ndobva inoshama ngai here AI kuzoona zvese izvo zvekuti kana even kwanzi udaisa command obva kuti shama ngai unotaura uchiti kudi dzacho saka manje zvakuitika manje vaunoti zveAI zvatiramba izvi because taguri atiri ma1 nyaya dzake dzedzeka ameno kwadzichaperera hadzo asi ndiri kutaurira kuti nyaya dzedzema1 aya ndo vachinja nyaya zvikanzi aiwa Rutendo Matinyarara ndiye ari kugadzira izvi nyaya izvozvo vatochinja magopost. Saka direction chacho 1 havana direction 1 kungoti vakataura izvi bvot bada patoona kuti tabaiza taporonga tinozviona kuonekwa tabaiza vochinja futi votanga kutaura nyaya iri mudirection votomubvunza aiwa apa tinenge tanyeba akomana munoda zvipi munoziva zvipi akomana chii kusarongeka here kupenga here kuita sei chii chakadaro ichocho
aya musatinakidza komane mimi anyway ngendirowe pasi zvangu asi handabvuma zvangu kuti kuna vanhu mazimbabwenzi ese vari munyika South Africa ne vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu company inonzi Education Research ndiyo iri kubatika. Garai mataura navo vanokubatsirai vachikuitirai zvese zvamungashuwira kuti munge muchiitira. Hauna permit asi uri kuda kuregister company wovhurirwa FNB business account. Education Research ndo vaiti vebasa, ndo vagoni vebasa. Zvakare pane mukana mumwe wavhurika kubudikidza kune vanhu vanoda kutenga mota. Unoda kutenga mota yekuita Bolt, unoda kutenga mota yekuita Uber, unoda kutenga construction vehicle kutakura vashandi vako kuita sei. Vamwe muchida mota dzekuita garden services zvakasiyana siyana. Vakukwanisa futi kukubatsira because vanhu vekuti va in partnership neKia Pretoria Kia. Saka you are now free, feel free. Ndozati vamwe makavhura makampani kare, vamwe muchada udidi, but uda umboenda umbonoratidzwawo dzimotikari, uda kutenga mota iwo. Vanonyazokuratidza ende vanoziziva kuti okay, kana uchidawo pre-owned kana kuti urikuda brand new, it's up to you. Unotaura navo vonyatsokuonesa vokufamba newe nzira dzakanaka, vokuratidza kuti mota kana muchida yakadai, torai yakadai vachikuguide through processes acho. Saka garai mavabata vakubatsirei. Ndinoziva kuti Education Research company hombe. I always tell you guys, but it's just that pamwe pacho mamwe maprograms anozongobudikira zvingonzi but I think zvingatibatsira futi maZimbabweans vanokwanisa kuqualify for this. Saka garai mavabata, namba dzavo dzidzodzo same.